Maita yenyu sachigaro ndaona mafarirwa zvikuru sakuradza kuti makaronga kempi kana musangano wakanaka chaizvo. Ngatimbozviverai maoko nayo. Mufaro wandaona pano ndabva ndagutsikana kuti ichokwadi vanhu vanga vachifunda vadya chikafu chomweya naye. Zvokutoti takatokupai nguva mungatobuda mamwe matangizi anoshamisa mamuri. Tokozofunga kuti pamwe vatumwa vapakati pedu nekuti manga muri kudya patafura yakanaka chaizvo. Izvozvo ndazviona hazvina kushata nekuti munhu une zvinhu zviviri zviri paari, the spiritual side ndizoka ne the social or the human side kunyama uku. Zvino ina handichanobata zvakawanda zvanga zvichitaurwa vhiki rose zvemweya ndine kwandakuwandira, asi pano nepapo ndichangoita ndichikuita sei ndichingosanganisa. Ndikutanga kutorera nyaya yangu pakuti rakatanga rakanga riri shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakazove nyama. Panyama apa ndo pandiri kutangira apa. Kushoko ndambokusiya taakudhila nenyama iyi ine shoko iyi ndo yandakubata iyo. Vangani vari kufarira chidzidzo chacho? Alright, tinotenda. Pakati penyu ndanzwa kuti vanhu vane matanho akasiyana siyana, vamwe vakuenda zvareva kuti vapedza dzidzo dzavo dzepauniversity, ndizvoka? Kune vamwe varida kuenda kuma-attachments, ndizvona here? Kozoita vamwe vari kutanga dzidzo dzavo. Asi zvikuru sei ndatenda ndingangoti kuronga kweboka redu kuti vose tagona kuvasanganisa kuti tisvike panhau yekunamata. Asi tiri munyaya yekunamata imomo ndo mazobuda nyaya yekuti aiwa ko nyama iyi inoitwa sei, because kazhinji munhu mweya zvake asi ane kakapfeka hovhorosi yenyama iyi. Muchanoona kuti muma-communities matiri kuenda kana kuti matinoraramira tiri, zvichida tiri panapa tanga tine perceived world, an imagined world, asi there is that real and actual world. Iyoyo ndo ine nyaya dzandasvika muchitaura muchiti vamwe vari kungoitiswa. Ayo ndo ama-life situations, ndo zviri upenyu hwacho izvozvo manje. Vamwe vane ma-heartbreak avo zvichida varasiswa kana kuti ndivo varasisa. Tiri kupanzwa here apo? Ndiyo nyika yatava kutaura nezvaiyoyo manje kuti zvino how then do you navigate in such a scenario? Ndimi mataura mapedza ndizvozvo kusvika padzinoperera magiya ose. Paunosvinura wasangana watarisana nema-real life situations. Uchipedza kuti amen, mumwe ari kukutaurira zvinokugumbura. Uchipedza kuti amen, uri kunzwa kunzi phone yapinda message, it's over between you and me. That's not with me. All right. Saka muchanoona kuti that world yamutoa nezvaiyoyo yakutoda munhu achigaidwa nesoko ramanga muchidzidziswa riya mweya mutsvene uye kuti uchichallengeana nezvawasangana nazvo iwe sedunga munhu. Ndiyo zvekare nyika inenge ina varoi hatigone kuvaita outlaw, variko kunyange vachizokundwa zvavo nekuti munhu anenge akamira muchitendero chake muna Mwari wake, asi ndiyo nyika inotoa nezvayo. Vamwe vari kuda kuenda kuma-attachments muchanoona kuti zvinodiwako kazhinji kacho vari muno muhongu, vamwe vane madegree, vamwe vachiri kuita study towards kuapedza. Asi kana uku manje taakutarisa kuti munhu uyu anotipa here ma-results. Nyaya yecertificate ndeimwe, nyaya yechikoro ndeimwe. Tinavo vane ma-masters, vamwe vacho 2-3, asi izonocherechedza uone kuti zvazobudisa zvacho zviri kutaurwa nebepa iro ndezvipi, unogona kuzvishaya. Saka chatiri kuda ndechekuti pave necompatibility, iwe munhu sedunga munhu nemaitiro ako
nechipepa chatiri kuona icho chakanzi degree in peace and governance. Zvinofanira kuita hoche-koche kana kuti sungawirirano. Tiri kupanzwisisapo. Right. Tabva ipapo muchanoona kuti imimi kana tasvika munyika iyi yezvinobatika iyi isiri iyo yemweya iyo, ndipo panotangira nyaya yesarudzo, munhu zvaanoda zvakanaka nezvakaipa, decision. Tiri tese rapo. Munhu wese anotoda chakatoipa wese. Musafunge kuti haana kutofunga kutosarudza kuzviita zvakaipa, atozvisarudza. Adecide. Ndo zvaada. Zvamanga muchiona mucommunity yamanga muchifamba iyi, manga muchisongana nezvakawanda, munhu anenge atoita sarudzo yekuita zvinhu izvozvo. Imi vacho muri kumbosarudza zvipi? Nekuti chimwe nechimwe whether chakanaka chakashata chine mari dzawo dzacho. Vanhu vanoita rudo rwavo vakahwanda uko, vachihwanda namakwenzi, vachihwanda neflora and fauna. Asi result kana yangobuda chete, umwe anenge akutoti handisi kunzwisisa, I missed my. Muri kuona izvo? Nesuwo takanga tisipo kwamaitira zvinhu zvenyu. Takutoona ko zvatova ma-V11 ayo. Takanga tisipo izvo. Makanga muri vangani? Isarudzo yese iyoyo. Amen. Zviri kumeka sense zvandikutaura. Izvezvi muchitanga chikoro pamakatanga imi muri kuprimary. Ngatimbodzokai kumakore ayo. Makambotanga muri vangani imimi? Muchaona kuti paprimary school panenge pane mwana wese. Kana ya language yenyu yemazuva nai. Panenge pakawandwa zvokuwanda zviye. Iwe wakafunga maclassmates ako ingova iyoyo. Vamwe vacho hauchatozivi kuti vapenyu here. Vari kupi hauchatozivi. Tichifamba neladha iroro tabva kuprimary taenda kusekondari. Vamwe vanenge vachitosara nekuda kwezvikonzero zvapa kuti vasare ikoko. Saka mutaona kuti base redu rinotanga rakakura riri wide as this. As we go up, rinenge ralini richidzoka richidai in a pyramid way. Patinonosvika kumusoro kwaapex uku, tati primary, secondary, vamwe voabsorbwa mumacollege, mapolytechnics, vamwe ndo vanouyawo kumauniversity. Ko vanozonoita maPhD vavangani ipapo? Pamwe wasvika vanhu 2 chete. Pastirimu yose zvichida 1 ndiye azoita doctor. Ini manzi wanda hanzi ndonzi Mr. Zvichida kuti asandasvika kudoctorate. Asi vagera pandi Dr. Nyashanu. Chiremba vekufunda kuti vaita degree rekutanga ronzi PUAP. Voita rechipiri zvekare inova masters yonzi apo. Ndo pandakagumirawo kaini. Handizive kuti Mwari uchandipa nyasha here dzekundizoitawo doctor, handizivi. Kana kuti nyika ichazongondicherechedza undozongonziwa vaawardwawo doctorate. Tinenge tangokwana-kwanawo vakomana, musaite shanje nesu nai. Saka ndiri kuti inini ndo chimiro chiripo paupenyu ichocho. Saka kana tava nedecision, kumberi kwacho kwokupedzisira ndo kune destiny. Asi pakati apa tine dedication. Otosadharara. Handiti bhuku ramakange muchirava pano raiti kubva nguva yaJohani Mubhabhatidzi umambo vanotouda vanotora nechi. Hapana chamahara. Munhu anofanira kushanda. Dedication. Pamusoro pezvo ndichakanda imwe D zvekare, discipline. Munhu mweya, asi mweya uri munyama. Nyama ine zvayo zvainoda. Nenguva dzayo. Usina kuroora uri mukomana, nyama inenge ichitoda mudzimai. Usina kuroorwa uri musikana, nyama iri kuda murume. Zvatiri kutaura izvi ndo zviri real izvozvizvi. Ndo zvinenge zvichidiwa nenyama izvozvo. Pamazera iyaya ndo patinoona zvekare vanhu vachivarairwa nekufadzwa nekunwa tinodhaka-dhaka utwo. Tumawaini-waini, tudoro tumwe tunotapira-tapira utwo.
tiri kugona here kuzvidhisiplina ipapo? Pamwe taenda kumapati mazuva ano ane mazita maall white amene kuti mamwe anonzi machi I don't know, inu ndi munozviziva zvakanyanya. Tiri kupa kunda here apo vanhu vaMwari? Discipline inyama kai ndiyo zvekare ine ruchiva. It's corrupt. Titori panapa so tinogona kunge tori nemacouples. Ina handisi muprofita, ndiri kungotaurawo chete. Ipo patiri pano muri kuzviona manje. Saka zvinhu zvekuti izvozvo tinofanira kuzvichenjerera. Ende mamwe macouples achena anenge asiri sanctioned naMwari. Ndivo vaye vatiri kutaura kuti vanenge vari under the influence of the operation of flora and fauna down there. Saka ini mashoko angu andinotaura kuungano yakadai haana kuwanda zvawo mufunge. Ndinongotaura mashoko mashoma. Ndakuudzai paye kuti ini ndinonzi Mr. Asi vachazopresenta after inini vanonzi Dr. Saka ndinovapa mukana wekuti vazokombera dare rino. Asi ndichirimba kuti mashoko maviri matatu andataura pane abatsirikana unazvo. Handinzwe kuenderera mberi vanhu vaMwari. Ndichagumira pano baita henyu.